Kunoku tiri kupi? Kunonzi kuMashonaland Central Mandarwe Kandeya Village. Yeah. Sabhuku ndi Sabhuku Parisines tinoti Sabhuku Kandeya because ndiye registered. Andirika. Asi so far. Ko chief ndiani kuno? Chief Kandeya. Ndi Chief Kandeya ndiye Sabhuku zvekare. Saka kuitika kwenyaya iyi imimiwo comment yenyu muchizonzwa vanhu vanga vachitaura kuti nharo dzacho dzakasvika pakuboila zvakadaro zvazvanyanyeita sei vainwa here? Vanhu vaitonwa vese, hapana kana chaimbonetsa kubva pakunwa vese, asi nyaya yakanetsa ndeyekuti pakatanga nyaya iyoyi ndo pawakatangira kuita kunetsana. Uyu ane pfungwa dzakewo dzokuti aikwanisa kukontrora mhuri yake semafungira ake. Uyu ari kuedza kumukanselawo kuti wona kana neniwo mwana wangu kumba kundinaye, asi wona mamovements akadai iwewo haukwanisi kusvika pastage iyi pakushatirwa. Ndo nyaya yakamugumbura, handizive kuti aida kukontrora mwana wake nerudzi rwupi. Asi apo kwakuri kungoonesana sevanhu vechirume verudzi rumwe chete zvekare. Asi tichitarisa nhoroondo yavo sekuvaziva kwamunoita imimi, tingati vanhu vari violent here kana vanwa nguva dzose? No, Gwazi ndakagara naye since asiya basa rake rechipurisa achiuya munomu. Densen ndiye munhu wandakatokura ndinaye futi munomboza andazokurima. Zvimwe zvizhinji zvokutorima ndakatozviwana kuna iye, handizi. Asi hapana munhu ari violent papi. Isusu takatoshamisika kutoti ko izvi zvazobvepi pavanhu vapi vavira. One chete chandokwanisa kuziva pakati pevanhu 2 ndechekuti Gwazi kana adhakwa ane nharo pari padebate chitaura. Iye futi Denson ane chifuti ane nharo futi dzokuti tinokakavadzana zvokutodaro, handiti, but kwete violent. Yeah. Ko apa tingazoti kana munhu anga ane banga muhomwe raakazoshandisa kukuvadza munin'ina wake, zviri kurevei kana munhu achigara aine banga muhomwe? Banga iri semanzwira ndakaita inini ndeyekuti ari kutonzi musi waabaya munhu ndiwe musi waakatenga banga. Kuti kune vanhu vari kunzi vanga targetive waaida kubaya, iwe wainetsana nawo uyu ari papa ndiwe mumwe munhu wainetsana naGwazi. Saka vatadza kunzwisana, pekupedzisira akazotaura kuti enda unoudza mamonya yako kuti mandiita sei, mandiurayisa, ende ndikutovada mamonya iwayo achitaurwa uyu naRasta vakufamba vavakanganisira nechiko mukunzwisisa kwamunoita imimi tisati tataura naRasta. Inyaya yekuti uyu munin'ina wake because ana amai mukoma nemunin'ina handizo, so pane maitiro aakaita ekuti akasvika kanodongorera muhwindo nemunin'ina akarara, saka munin'ina abuda nemwe ndokuti komukoma mukuita sei, anga akarara nemudzimai wake. Okay, ndokuchitanga kurwisana nemukoma wake ndobva akuvadzwa. Saka akuvadzwa panguva yaakaita izvozvozvo ndo pane marevenges abve ekuzoda kutenga banga, kuti ndizofanira kudzosera pandakaita pandakaitwa, but still iye akanga atokanganisa kare kuenda kumba kwemunhu. Saka tisatina kunzwisisa kuti revenge yake chaiyo chaiyo yaedza kuita yanga iri yeyi, iye ari yemuparanzvongo. Tingati mweyayi wapinda munharaunda zvinogara zvichiitika here izvi? Kana panomborwisana vanhu, asi kutaura chokwadi ya
zvanga zviri mugwara because last time pane mumwe futi akazopondwa nematombo shaedza akatomboita nguva asingatauri asingadyi kusvikira nhasi kwazoitika izvi saka akazvanga zviri mugwara kuti pafanira kupondwa munhu but panapa pasati pambopondwa munhu ndochokwadi. Sadzidziso yamungapa ndeyekupi kune vanhu vemunharaunda nevamwe vese vangazongosangana nevhidhiyo yeyo paSly Media TV? Inini dzidziso yangu ndeyekuti hongu tinonwa seni zvangu ndinoita ndinodhaka asi chokwadi chizere ndechekuti kana ndiri kumba saizvizvi ndiri kumusha kunyangwe ndiri musango kana ndatadza kunzwisana nemunhu ndinofanira kubuda paposition ipapo nenguva dzichiripo. Handifanirwi kutsamwa zvekusvika pakutsvaga kuti ndingaurayana nemumwe wangu. Nekuti mhepo dzinosumuka toziva tese kuti nyika ine mhepo dzotenderera asi chokwadi ibva ipapo pacho pane netsa ipapo ibva ipapo vanhu ngavadzidze kubva ipapo pari kunetsa ipapo nenguva dzichiripo zvinoita kuti tikwanise kurijusa zvinhu zvakafanana nezvipi nezvizvi zvaitika panapa. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu kunze kwokunge pane zvimwe zvamuda kuwedzera. Chandingangowedzera ndechekungoti ndotenda hangu kuti makwanisa kundibata panguva dzinedzi uyezve muchafambisa shoko kuti vanhu vakwanise kudzidza. Inini ndiri munhuwo anodawo kuti vanhu vadzidze because handifarire zvinhu zvakaita zvakadai. Ndinongoti kuvanhu tinonwa doro rakagadzirirwa isusu kuti tinwe, kunyanya kune vanhu vanonwa ngatinwei tine tariro yekuziva kuti mhuri dzichada kuita sechengetwa. Kune asati akunwa kana zvichibvira gara wasiya kunwa, kune munhu anoziva kuti doro rinondivhiringidza gara wasiya zvipi or even drug. Kana uchiona richitadza kuwirirana newe siya. Ndo chikuru chandingakwanise kuzivisa vanhu. Aiwa, ndinotenda mukoma vaita basa. Mukoma, tiri kuda kunzwa manzwisisiro nemaonero amakaita kukushaya kwaDheni. Inini zvangu ndinoitwa Elias. Inini pakushaya kwakaita mukomana tisu takabatsiridza nemotikari tizotakura Dheni achekwa nebanga. Isusu takatofonerwa takadzoka. Dheni takasvika tikamona akarara pasi achiratidza shuwa akuvadzwa nebanga. Ndonga takatarisa kuti tione kuti achekwa papi nepapi. Ndovakati arume takuona pachekwa munhu. Takamuvhura panapa ngane banga ranga riri papi rakacheka 1 uno kuruoko angane banga futi ranga rakakuvadza ruoko nepachipanda panga pana mapanga anosvika 2 yakacheka papi ipapo. Takabva tati manje toita sei anzi manje nyaya iripo sofa motikari haina fuel. Dai yanga yawanika fuel takwanisa kunge tamhanya nemunhu kuchipatara. Donga fuel yakazoenda kutsvagwa 1 lita rakaiswa mumotikari. Motikari yakafamba yakanotamusumudza vatamisa mumotikari bva anotorwa musungwa wewe kumba kwake akawanikwa achiriko. Ndobva atorwa ndobva auya papi panapa akatorwa nani? Nemapurisa yemuno muarea yedu. Ndonga vakasvika bvaisa mumotikari ndobva vamusunga. Necheni takafungidzira kuti anogona nemhosva yapara anogona kuzobata kana dhiraivha motikari ichifamba akakonzeresa kuti chisaona. Akasungwa ndobva aiswa kusitiri kumashure. Uyu munhu ndobva tamukwidza motikari ndobva tamurarisa. Motikari yakasumuka. Haana hake kuita nharo paaizunga? Haana kuita nharo. Kubva paakatorwa kumba chaipo? Haana akaana kuita nharo. Akamboti itei nharo ari mumba asi akazobuda abatwa ndobva abuda ndobva auya.
ndonga takasvika patamisa motikari nemunhu wedu we motikari yakafamba yatakura dheni ukuchekwa nebanga kavhendekete na iye chamu base right. Yakasvika motikari yafamba yakazopera yapera fuel tofunga fuel yakazonge yakutsvagwa kuno kumudzidzo wakasumuka wakauya nefuel yakazosvika dheni ashaya nematambudziko. aiwa yakaoneka. Nyaya yabongozozve rakatangira pakuita sei sekudzidzisa kwamunoita? Sekudzidza kwandakanzwa inini chitauro aitaura kunzi uyu dheni akasvika Mubhawa asvika Mubhawa imomo akanzwa uyu chamu Gwase achitaura nenyaya dzekubvunza mukwasha pfuma mupi Mubhawa handitika. Saka asvika achibvunza pfuma Mubhawa uyu dheni ndopakasvika akatisawira pfuma ibvunzuro chi Mubhawa wadi kutakurana nechi nemukwasha pfuma inobvunzirwa kuumba ende unotuma sadombo pakuroorwa kwemwana. Ndo zvinova zvatakaona kuti zvakazotanga kusimudza bongozozo kusvika dheni kavhendekete azochekwa nebanga nachamu Gwase. Ndo maziviro atikuitawo panyaya iyi. Munharaunda muno muzere nekusuwa nenyaya yakuishaya kwadheni. Vanhu vese kuona kudai so vakaneta kana basa chero harisikuitika inozombotaita kunaya mumwe wedu ari kushayika. Saka mwoyo yedu yakasuruvara nekuti chiitiko ichi pano patsiriwo ndechekutanga. Mashoko enyu edzidziso ndeyekuti chii kune vamwe vanhu takanangana nenyaya yendewo iyoyo? Ini ndinoti kana tatadzirana wese kuti tatadzirana ngatitsvage anotigadzirisa tiwirirane. Uyezve drug nekunwa hwawa hwatiri kuti mukobo King Stallion yakuwadza vanhu. Kuti dai hurumende yakwanisa kutibatsira madrugs vatibatsirawo ipapo kuti vanhu vese vanoita zvemadrugs vabatwe zvavo vachikwanisa kutongerwa mitongo yavo ndonga njodzi dzinogona ita shoma. Pakati pevakarwara pane anonzi ari mumadrugs ava vese ava vatinofunga handina wandikati ndamboona ari mumadrugs yakafanana nefodya dzedu idzi kana kuti asi zvehwawa hai drug vainyanya vaikorewa. Aiwa tinotenda nemashoko enyu nyaya iri kuti dzimba imi makaurayawo futi imi matonga mega tiri kuti munhu ngaangadzoke apana mhosva yake yapedza mhosva yake ari kupi. Tine mashoko atambunza kuti panga pabuda penjini yababa kune uyu auraya pamba sei panyaya penjini. Uyu murume uyu mari yakashandisa kuteka banga yanga iri nyaya yekuti baba vake vakafa paane mazuva. Baba vafa penjini yakamboti netsekira se kubuda. Murume uyu musi waanotora tenga banga yanga iri mari yake ngatora penjini yababa wake. Baba vacho vakantorera penjini vangasikatimorisana naye vangasikatoora navo vakatovarova vachirwara handiti. Saka takutora memori dzakatotora ndidzokuurainitsana baba vake kuti baba vangu asikatoti mari yavo ishandiswe. Baba vangu asati mari yavo ishandiswe. Mashoko akatowana baba ekupedzisira vasati vafa bhozi ndi baba vangu futi vakataura mashoko kuti izvo Charles Gwase uchafa nekuurayiwa kana kuti iwewe uchafa nekuuraya munhu. Mashoko haasi ekudzikisira. Mashoko haasi ekudzikisira. Nhasi unotazoona munhu acheka munhu takazvitora kuti saka baba vakataura mashoko echokwadi. Mapurisa ngavaite basa sebasa kwete kushandisa shoko muhomwe. Munhu auraya munhu ngaaendewo kumapurisa anogara kumapurisa kune kuchiriyo munhu yatiri kumuona. Daka renyu rakanga riri kuti chini? Hatina daka naye mukoma uyu katikutsanangurire uyu mukoma wedu chaiye. Amai vangu naamai vake mukoma munyika amai vake ndo first born. Vangu inini pakati pa amai vangu naamai vake pane vanhu vairi vari pakati kuti vangu vazozvarwa. Iye ane musikanzwa aiita mukadzi womunyin'ina. Saka aita musikanzwa yake pakumutsura pakuonesana kuti mudhara zvamukuti azviite akazvitorera daka kwatiri. Ndo nyaya yake akabva agenesi kuti asvike kunotenga banga kudharweni. Atenga banga auya nebanga pano akuti ati nda kucheka bhauti nemukunyin'ina nemukoma wake zvichapera musani achitichekerera nyaya yekuti iye tamutsuurirei. Misikanzwa yaiita mungapinda nemo here kuti misikanzwa yaiita yanga iri yei? Taifungidzira kuti kudana nemukadzi wedu. Maifungidzira asi panga pasina chokwadi here kana kuti chokwadi changa chiripo? Zvinonetsa kuti titsanangurire.
kana tiri paukama hatibuditsira chokwadi tinotaurirana kuti zvakuti hazviite tichionesana but iye akazvitorera kuti naa zvandikwanisa nawanyin'ina wazviite handiti akabva atora situation yake tikambotaura ana asekuru wauya ukazibiti kotitonga ana asekuru vatitonga tagadzirisana tikati aisunga tichingorarama tichidai mukoma ngawarere mumba kwavo kwababa wavo namai vavo itorera mumba kwababa vedu namai vedu chatinoita uye chigaramba kwapa aite mutauro but mumwe wedu akazofunga kuti aiwa zvandikuita zvese zvekuti wafanira zvese zvidiki inini ngandotenga banga ndichida kuuraya vanhu vandipedza upenyu hwakomana wapi ava vatiurayira sauro wedu asina kana mhosva mukurarama kwaaiita naye havana dambudziko hapana kana chii iye ndiyakatopara mhosva kuuraya munhu asina mhaka naye. imi zita renyu rakazara ndiani? ndonzi Zvichapera Musani. Pano patiri ndepani? Pano patiri musha maitika rufu ndemani? Inonzi Masabhuku Nyanhanga. Nyanhanga. Mhuri yarasikirwa nemukomana inonzi mhuri yekwani? Inonzi Kwakavhendekete. Kwakavhendekete. Saka tichi masuko enyu mimi nenyaya yekuti vanhu kana vachinge vatadza kunzwisisana varwe vachizosvika pakubayana ari mashoko edzidziso mungadzidzise kuti kudii imimi? Mashoko edzidziso anda kutaurira vanhu vese vari pana vachiri kana zvisiziitika rimugore. Dai kunzi vanhu vakanetsana. Kune masabhuku, kune mapurisa, kune vamwe vanhu vanokwanisa kukanzela vamwe vanhu mukurarama. Tinokwanisa kuenda ikoko, tinokanzerwa, tisasvike pachisvitso chekuti tinochekana nemapanga. Kuchekana nemapanga chinhu chakaipa. Tinosvika pasvitso zvokuti tikada kutadza kutarisa nyaya yamamiriro yakaita auraya Dheni Kavhendekete, but Dheni Kavhendekete haasiri afa chete. Ko vana vari kumashure uku vasati vaenda kuchikoro. Izvo ane vana vari kutarisira vari pasi peform 1. Vana ivo varikuenda chikoro vasvika ma5. Vana ivo kuti kwandikutenda kuno kuvatofa because munhu aiva vachengeta hapasisina kuti vachienda kuchikoro hapasisina. Saka tinoti vana ivo vatoita sei auraya upenyu hwevanhu vanosvika ma16-20. Saka mapurisa angaite basa sebasa. Aiwa, tiri kupanzwa nesu tinotiwo tine urombo nekurasikirwa nasahwira wenyu muno mudheni. Inotenda. Ashaya murume wenyu wamuine vana naye mungatanga nekuti zivisa kuti zita renyu rakazara ndiani? Clarice Rangwa Dance. Uri kurwadziwa zvakadii nekushayika kwababa vevana venyu? Tiri kubatikana zvikuru nekuti taibatsirana pakuchengeta mwana. Iko zvino ari grade 4. Nakumberi kwati aenda atori nezvikwereti kuti kuzvigare kuchikoro kusanganisira nevamwe vacho vari pano vacho vadiki vese mizera yavo haiiti kusara isina mubereki. Uyezve tinoda kubatsirwawo tarebeserwa nguva yekunzi bhodhi ichauya musi wa30. Saka tikutokumbirawo kuti vanobatsira vapindirewo panyaya idzodzo kuti bhodhi ikasire kuuya tivige tienderere mberi tione kuti zvinodei neupenyu kuti chemo zvimwe zvezvimwe zvakafanana nezvikwanisiro zviripo here zvekuti vanhu vadye? Kana chikafu chekuti vanhu vanodya hapana. Kana ikoko kabayiwa munhu kwacho hatisi kutovaona pano. Havana kuuya kuzobata maoko? Havapo pano. Tingati hakusi kutya here kokuti vanofungidzira kuti vari kutya kufunga kuti pamwe pangazoitikawo kana nhamo dzacho dziri kutorema. Tichitarisa murume wenyu tingati anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu anoti kana anwa anoita noizi nevanhu here? Kwete, anga ari munhu akanyarara. Anga ari munhu anga asiri kutaura zvekukakavadzana nekuti iye akacheka ari kutsanangura achiti ndakati ndiri kuda kupfuma kumwana wangu senyaya waingotaura vari babavo. Ndiri kuda kuti mwana wangu ndipiwe pfuma ndokunzi naivo baba vaisabheu Kavhendekete wekushaya. Nyaya idzi dzinoda kutaurika tiri kumba. Hanzi ndipo paakasimuka nebanga achimucheka musoro. Akatombowana nguva yekutiza akatera akacheka musoro. Imi shoko iri rakasvika kwamuri muchiitei? Akasvika zvekuma11 ndiri kumadziva ndakaita zvekufonero ndogara madziva. Makazvitambira sei panguva iyoyo? Takabatikana zvikuru takatadza kuziva kuti toita sei. Takazosvikawo ari makuseni chizoona musunga uyo ari kupolisi. Makawana mukana wokutaurawo naye here musungo? Akangobvunza kuti ndimi madai haana chaakadai. Akaramba akanyarara. Munhu wamagara maamuri kuziva here? Ndinoziva. Tinonzwa kuti vaitawo neushamwari hwakanaka mazoisa? chokwadi.
Mashoko amungapewo kudzidziso kune vanhu kuti kana vachinge vatadza kuwirirana vangaite sei? Vanhu kana vatadza kuwirirana vanofanira kuwana mumwe anouya pakati pavo kuvayananisa, kwete kushandisirana zvinokuvadza, mapanga nematemo. Zvakashata kuzi vana vanosara vari nherera zvichipa dambudziko kuruzhinji tichirarama. Pane mamwe mashoko amungade kuburitsa here mudundundu menyu takanangana nerufu rwababa vemwana wenyu? Mashoko ndeekurwadziwa bedzi ndoaripo. Tinoti Mwari akunyaradze panguva yakaoma kudai. Mwana wenyu ane makore mangani asiwana baba? Ne 10 years. Ane 10 years. Vanengina vake vakawanda zvakadini? Vangani? Iye anosira 2 mucheche ane 4 months nemumwe wacho ari grade 2 nemumwe wacho wakaenzana naye vese magrade 4. Watingati atokura musikana ane vana 2 achizosira form 1. Form 1 akando kanosira timu rese. Ainza pachine vana vadiki Vakawandisa. Nherera dzatowanda nemucheche chaiye atoripo zvekare. Tinotenda nekukurukura nesu panguva yakaoma kudai. Maita. Mukoma toti nematambudziko adheni. Imimi mune hukama hwakadini muchakabva? Ndisekuru. Nyaya yakasvika sei kwamuri yekuti dheni hakusisina? Mangoti simudzei izwi zvishoma? Ndandamutswa nemunin'ina wake. Ndakatorarawo ndanzita timuke tiendeko. Sezvo vari kundibatsira basa rekumunda tiendeko timboenda kubva watinono. Ndichienda nemunin'ina wake. Ndichienda nemunin'ina wake ndibva asarapo. Ane munhu akamusedza. Ndibva handiti chifanira kutungamira ndakubatawo. Ikoko ndakuenda tiriuya muparwizi rwanzi Nyamashavu. Ndibva papinda foni yakabva kuHarare. Achindibvunza munin'ina wangu kuti iwe uri papi? Sekuru hanzi vaita vaparadzirwa. Chifambisa unoona papi? Ipapo. Vosi kumba vanhu vese hapana zvavaita seko zvavaiziva. Ndakafambisa kunosvika ndisati ndasvika pandakasangana nemunhu akauraya munhu pabhiriji. Achitaura kuti zvawapedzera kutaura nawo kusisina basa ndakanganisa ndine zvanga ndakatomudzoredza mudhara mungadaro kumunin'ina wenyu. Takatora nguva zvedu tichikurukura tikamira semamiriro atakaita. Vaitokonfema ndauraya munhu? Pamakasangana parwizi apo? Ndazorwisa ndikati ndakuenda zvaenda unoona asi kutaura naye hapasisina ende ndizveshuwa ndikasvikawo munhu ari flat kutaura hapana chandikaitawo sei chandikaita naye. Zvikatarongova kuti handitetora munhu auraya munhu anogona kutiza kana kuzviita se kana kuzviuraya ndikupinda nomutora. Makavavatera mukaona vari kumba kwavo? Vakakwanisa kutaurawo here kuti chii chaita kuti vazosvika pakuuraya mudheni? Vaitori pachiki bhozi banga ravo vaivhura. Vaitori pachiki. Vaitori pachiki. Imimi havana kukuitirawo chiki here? Aiwa. Takatora banga. Makatora banga? Vanga vachiinaro? Vanga vainaro. Vanga iranga richitori neropa? Izvo hatinazosvika. Hamuna mbozozvitarisa? Banga rakaenda nemupurisa amunepo kuti vakazoenda nechi. Vakawanikwa richiri pavari? Ndo evidence inoratidza kuti zveshuwa ndo ravakashandisa. Panguva yamakagara navo makamirira mapurisa, imimiwo mamusinganzwa kutya here semunhu wamuudza kuti ndo zvaaita? Kutya kunenge kuripo nokuti angauraya anotyisa. Tingati behavior yavo kana muchiti vaive nechiki ndezvipi zvaikuratidzai kuti munhu uyu haasiri normal? tinoda kuyataura navo mumba imomo vari panze? Kuparwizi pai pamakatanga kusangana navo vakamborivhura here kana? Havana ku takatotaura zvakanaka sevanhu vaita se vaizivana. Saka pamakatanga kutaura navo imimi makambofunga kuti vari kutaura chokwadi here kuti vari kujoka? Inini ndakati pamwe vari kujoka vakuvadza pamwe zvidiki. Ndakazosvika ndichiona mukatsi acho kuti hapana chakanaka akuvadza akawanda. Pamakambogara navo havana kumboda kuitawo attempt yekuti rega ndichitiza vapindwa nedzimwe pfungwa? Havana kutaura here kuti zvandaita izvi zvaakundipinzawo padambudziko? Vakataura, munhu wakataura naye ndaasipa aenda kuDarwe akambopinda mumota imo. Vakati chii? Zvamanzwa imimi vanzi vakati chii? Ndinokumbira uregera ndatadzi. Imimi wose muzukuru
munoti kudini chiitiko chakadai? Chakandisirisa ndiro wanga aritsika nditsike wangu wandaigara naye pese patiri tendiri kana uyo ari munda wamakende ndiri munda wamari wangu saka takapedzawo basa taita nguva yekusangana navo vatofunga mango vaitouya kumba kuti amusokoro tauya panga pasi kuri pandiri taita mango torarawo vandakuita toita sei kana zvori zvebasa nebasa rakatosiya ratasiyirawo paroti tingati muchakabva munhu anga ari violent here watingati akadena zvinoita kuti azoshatirwa kana naiye wacho aichitengerana achiitirana zvakanaka mazesa iyi mhepo iyi ndiwo maonero angu ngokuti vaitirana zvakawanda vamwe vachiitana ngoma nemunhu ngoma nemunhu ana izvo zvangu handisisina zvakawanda tinotenda maita madzi mati zita ndiani John Maribia ori maita basa mukoma John. Nyaya yakasvika sei kwamuri yekuti mwanakomana apfuura? Ndakafonerwa usiku kumawani vakanditi kuno mukwasho wenyu wabaiwa nebanga daro wabaiwa nebanga takagara futi kangu wakadidi ndobva vapamira kuona vakazotivo mukwasho wenyu washaika. Munhu akandifonera akanditaurira akati imimi chitongouyayi kuti tiite zvemutemo wekuti tikwire kuuya ikoko zvinhu zvenyu zvatimanikidza asi uyai nozvamuinazvo kana muine mari tsvagai mari muuye zvokudzoka kwenyu nozvamune maparadza kunozvaona kuma chokwadi ndakauya ndakapinda muzira tikafamba tikabata zupu tikanorara mugaraji rezupu senseni ndikamuka tikabatana nomukwasho wangu akauya anomotikari ikombi tazosvika pano tikasvika kuseni kuDarwen. Tasvika kuDarwen tasangana nevanhu vaiva nehama yakaponda munhu saka vakati gaito vachitaura nesu vakati taziva musikana uyu ndimi hama dzenze tikati saka tino urombo chaizvo tavhiringidza saka takafunga kuti isu tichakwanisa kutora munhu zuva iroro saka ndobva taenda kuchipatara ndobva tasvika kukaita maconflicts ngonetsa zvichinzi asataita posedi something like that ndobva tazosvika patikazokwira motikari ndobva tazouya kunokumba tasvika kunokumba ndokugara nhasi ndopandazonzwa information yekuti mande tikukwanisa kunge tichienda kwaHarare postmortem kuti iitwe. Zvakubatai zvakadii kushayikirwa nemukwasha? Hazvina kundifadza, zviri kundirwadza zvekuti izvozvi ndinofunga zvakawandisa because nguva diki diki yapera mwana wake akafa futi, mukomana mukuru anga akushanda akafa futi achiedza anwa poison zvino wabaiwa futi nebanga. Handisiuza kuti mwana wangu achararama sei pamusoro zvinotonditenderedza musoro kuti vana vasiya vana vese vomwanasikana uyu vachachengetwa nani. Zvinhu zvinorwadza nekuti kana kusvika kwangu pano kudai kungoti somunhu womurume izvozvizvi amai vomukwasho wangu hasati ndavaona kana kundikwazisa havana kumbosvikana padhuze ndikanondivaona handisati ndavaona. Saka izvozvo zvinondibata kuti kuchiko saka zvandirwadza handina zvangu zvizhinji zvandingataura asi zvandirwadza kufa kwomukwasho wangu hakuna kutsarukana zvakanaka. Tingadzokera kumashure zvishoma. Mwana akanwa poison akanga apindana nedambudziko rei rakazoita kuti zvitore upenyu hwake? Dambudziko remwana uyu raiva pakuti takangonzwa akanga amakuhwa kuhwa kuti hamene zvauti makuhwa hazvikazvisazika nekuti ndezvei. Right. Aiwa, tinotenda nekuti parutivi rwenyu atezvara tinotiwo Mwari yakunyaradze pamwe chete nemwana nemhuri yese iri panapa. Tinotenda. Nematambudziko adheni
matamudzi wadhini ari kundorwadza zvisingaite nokuti pakasvika shoko ronzi dheni afa zvakandorwadza nokuda kwokuti ndinogara kukaroi. Ndagara kukaroi inini ndakauya ndichiti ndiri kwasichema bamukuru vangu. Bamukuru vangu inini ndasvika apa ndakunzwa mashoko ekuti bamukuru vangu vachavigwa musi wa30 ndokuti vanhu vakasvika pakaurayiwa bamukuru vangu vaida kurovani. Munhu wachakarova bamukuru vakanzi nemapurisa imimi mazowire chipani mamusikafanira kudi kutaura nemashoko ekuti dheni waandiri. Saizvozvo nawo iri kundorwadza singaiti. Nezuro mbva tasvika apo panhundiri pachiriyo zvakanzi naMajor Street wapapa anzi imimi michimirai imimi takutozviita musi wa30 nokuda kwokuti vanhu ava vakandituka. Kubvunza kunzi kutuka kwacho ndikokuti kudii kuti vataurire chiitira kuona munhu auraya munhu wacho. Ndo nhau yakataura kuti vakandituka saka ndichamirira kusvika musi wa30 patichaita postmortem yacho. Saka nhau yekuti rwadza nokuda kwokuti apa inguva yemvura hatisati tajara isinogara kurefu. Saka kusvika musi wa30 takagaririra hapana zvatinenge tichiita takutofunga zvokudzokera. Kuti zviri kunzi musi wemande vari kutonyepa nokuti havasati vataura chokwadi nokuti mande yacho inosvika vozoti hazvichaita. Sezvavakaita nezuro vakataura kuti musi wemande vakataura musi wefriday nezuro ndopatiri kuita postmortem yacho na10 o'clock. Na10 o'clock dzakakwana tiripo paDarwin vachitikamira kuti zvichaitwa. Ipapo tiri paDarwin papo ndopakutaura kunzi hazvichaita zvazvemande. Saka patikutaridza kuti mande yacho yavari kutaura kuti ndozva zvichaita pamwe mande yacho hazvibude. 30 akataurwa nomupurisa wacho ndoichabuda iyo. Ndokuti mupurisa akataura kuti akutokufikisira izvozvo kuti mawire chinhu chinoda kuonani munhu wachauraya munhu. Tingati munhu ane ukama nemusungwa here? Nemusungwa mupurisa haana ukama, asi musungwa uyu ari kunzi aimbova ari mupurisa. Ndopane nyaya aimbova ari mupurisa. Saka ndozviri kunzi pamwe vane ukama hwekubasa kwavo nokuti hameno takaritaya nei ikoko. Saka iyo nhau yekutoti rwadza ndokuti sinogara kukaroi ndokandogara. Shungu yenyanga yekuti dai nhamo yakurumidza kupera. Dai nhamo yedu yakurumidza kupera tadzokera kwatinogara. Nokuti makatasaine igore renzara hakuna mvura inhaunayo zvinyatsozivikanwa. Vanhu vese vakaungana vese apa vari kudya. Ndo nhau iri kutirwadza pana. Awa tinotenda baba mudiki, tinoto Mwari yakunyaradzei parufu rwababa mukuru. Tinotenda. Imimi ukama hwenyu hwakamira sei nemushakabvu? Ndiri munin'ina wamai wemukadzi afirwa. Vanhu vemukadzi wadheni? Rambo yavadheni. Murambo yavadheni. Nina wambo yavadheni. Rufu rwava nemazuva maviri zvakamira sei? Isi takangouyawo pano takawanda tiri hama dzemukadzi afirwa. Tisi tine kombe yamuri kuona iri papapo. Takangouyawo makabva kukaroi, Chegutu, Harare, Urungwe, Toro. Asi manje kubva zvatauya panapa chiri kutinetsa chekuti sabhuku mumusha muno vasati vambouya parufu. Komiti yasabhuku haisati yambouya. Zvakadaro zvakare paive mufi chaiwo is less than 100 meters away from this place, but she hasn't shown up yet. Saka izvozvo zvinototinetsa. Our concern ndeyekuti saka mwana wedu paanosara pano anozosara zvakapere nevana vake sezvo achiratidza kuti vanhu vanogara navo leadership yemumusha vazobatirana pamwe chete. Izvozvo vanhu vakangoungana futu chaiyo inotova dambudziko pano. Hapana zvekudya kuti zvetibve tidzokere kwatakabva kure tozodzoka tozoviga mufita after postmortem zvinotinetsa kudzokera. Takungomirira pari kunetsa kugara. Tarisiro yenyanga iri yekuti zvifambiswe sei? Tarisiro yenyanga iri yekufungidzira sezvinokuitika kwose kwose kunofiwa kuti sabhuku anenge aripo neleadership yake mumusha nehama dzemufima dzinenge dzichitungamirira zvose zvinoitika parufu. But panapa hapana zvakadaro. Rachiti pamwe dei vanga vauya tabatirana pamwe chete nesu hama dzemukadzi dzirege kuremerwa zvakuita sekuti kufundirwe yedu isu. Paari kuchemerwa pano pamba ndepano? Pake mufini mudzimai wake asi munda mumwe chete naamai vemufi ndomuridzi womunda vakazokuchekerawo mwana wavo nemuroora.
uri pamwe hakusi kuti angadafana kunge achichemerwa kwavo here? Handisi zvangu ipapo, but traditional zvinongozikanwa kuti munhu anochemerwa mumba make, mukicheni make. Saka ndokuda ndosvika isi takangosvikawo tikaona vanhu vakaungana pano. Muchitanga kutambira mashoko aya akasvika muchiitei? Shoko rakatosvika usiku chaiko midnight richiuya nekuna baba vemufi, ndo vakaziviswa saivo baba kuti mukwasha wenyu ashaika, imi huyai chero musina mari yebhasi, tinozokupai mari yenyu yamauyisa neyekudzokera. Sababa huyai vachifonerwa nehama dzemufi, asi vazosvika pano hama dziye havana kuzodzoka. Pane pakatiome. Iura imimi saambuya makazvitambirawo sei? Zverufu hatina kuzvitambira zvakanaka, takarwadzwa zvisingaiti mukwasha wedu, kuti mukwasha watanga tichiwirirana naye, tichikuwadzana naye zvakanaka, achichengeta mwana wedu nevana zvakanaka, vachigara zvakanaka. Semaitikira azazvoita zvakauya neshoko takavhunduswa nazvo, hatisati tagona kuzvigamuchira, takarwadziwa. Mashoko edu ati paSlamita TV ndeyongoti Mwari akunyaradzei. Tinoimba kuti urongo hwese huchafamba zvakanaka, tongozisa mumaoko aMwari. Tinotenda. Nematambudziko emukomana. Pane kakutaurika kekuti imimi ndimi makanga makatengerwa banga razouraya Dheni. Ichokwadi here chikutaurwa nevana? Ya, ichokwadi. Zvakamira sei nyaya yacho kuti izvosvika pakutengerana mapanga? Mukomana uyu nyanga iri best friend yangu, plus uye zvanga ari mukutu, akauya kumba kumapasitenzi kusimudarara nedzimai wangu achidongorera nepauri, ndobva ndazomwa photo step panze, pandabuda panze ndakudza kuti ndiani, patanga azvivhara neheti, patanga kusuduruka nemasunda, ndopandakamubata, ndochiva ndakamubata ndakamudisplay, zvikazotaura kuti ndinini, but kune mumwe mukoma wangu rasta anga achitaurwa uya ndokwaiti ada kunotora foji yekuputa, kati kunokuya kutsvagei, zvikanzi ndarasika. Ngati kose wangu achidongorera mumba? Zvakanzi handisi kungoziva kuti zvi zvambondibata kuti ndidongorere mumba imomo. Tingati anga akadhakwa here? Anga akanwa zvake, but munhu aiziva zvaaita. Tingati munhu akanga apindwa neruchiva here kumudzimai wenyu, kana kuti agara anga ari kuwandira imimi? Anogara kunge anga apindwa neruchiva kumudzimai wenyu. Pakutaudzana ipapo makamudisciplina ipapo, akazopedzisira akumbirawo ruregerero here ipapo? Ya, kuti handisi kuziva ndasvika sei pamba panapa, ndikumbira ruregerero kunyina amai vake naamai vangu mukomana munyika. Mukoma wenyu chai handiti? Saka muchizonzwa nyaya yekuti anga achitaura kuti iye musungo achitaura kuti banga iri anga atengera imi, izvo muchinzwa kuti abaya munhu, muri kunzwa sei imi? Asati abaya munhu, ndakatokwidza pamashopu apfiro, tine mwana mudiki madhamu manditi ende monditengera fresh milk asi ndonzwa kuda unomwa supu, wakati achitora idhora muite sikumwe supu. Ndakamuona musungwa naDheni kavhindikete vakagara vese vachitonga, but nyaya yaitaurwa ipapo, paitaurwa nyaya yemukwasha wake iye musungwa achiti haasi kundirespekta, haasi kundona setezvara, haasi kundipa mari yangu. Saka kavhindikete aitivhindwa achiti aiwa mukoma ngozi itembo natembo, musataure nyaya ipapa, nyaya yatotaurira ndonyaya yandakanzwa achitaura, neni hachitaure tese, poinda ndakamuudza kuti 5 meters drive handikuona padhuze pa. Kubva panyaya yekudongorera mumba yeye? Ndakatomuudza kuti newe kana mumba kwenyu handitsike, iwe usatsike mumba kwangu. Ndatomhoresana naDheni, akandotiti watenga fresh milk, chinja fresh milk yotenga supu. Ndakati aiwa kana wapedza kushopu kwauri kumirira unoyambuka kumirira wondiona ndikuitira plan. Papera 20 minutes ndakuda mushopu meme kwakatosviba, ndakaona vanhu vaungana nechimusoro, ndakabvunza kuti kochii, zvikanzi kunzwa chekwa Dheni nakwasi, vanhu ndasiya vanga vari apo, asi ndiyo nyaya here yavari kunezi yanga ichitaurika iye kuti mukwasha haasi kundona setezvari, zvikanzi ndiyo nyaya yachona.
asi akazosangana nemukomana shamwari yadini achiti ende unoona hama yako zvandaita kumusoro ndatomupedzera, saka vanhu vanga ndichida ndibva kuti nazvichabera inini ndini pauti wacho ndowai, asi akatondiona asi panguva haana kureact nekuda kwokuti ndakakakuleta kuti pfungwa dzake hadzisi normal. Ndakamupa 5 meters drive usasvike padhuze pangu, wakangosvika chete ndakutoreact, ndo mutemo yatakapana. Hazvisi kukutyisa here zvinezvi kuti azotobaya munhu? Apa zviri kundikachamadza zvekuti polisi inofanira kuita basa rayo. Munhu wauraya munhu anofanira kutongwa nemhosva yake, zvokuti kanzi adzoka nhasi kana kuti mangwana anondiona ndakagadzirira bhozi ndakutosha, ndakutotsvaga futi self defense yangu kudarika yanga ainayo self defense yangu. Tinotenda. Yes. Kana muine nyaya dziri kuitika kunharaunda yamugere dzamunofungidzira kuti dzinofanira kunge tichiuya isusu kuzodzitapa nhau idzodzo idzo, makasununguka kutiruvira panhamba dzinoti 0773761800. Zitando Sylvester tapfumana isimbi yebasa. Ngaticheye zvekare vhidhiyo kuti kana iwe usingakwanisi kubatsira ukasheyawo vhidhiyo inogona kusvika kune shamwari yako kana munhu waunoziva anozokwanisa kuzobatsira mazvita.